Hi guys, welcome to T-Faithfuls TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious Chamisa achiti Chamisa is a Zanupf Project. See full video. Muzomboenda pamacomments makazvinzwa ende ndoda kukuudzai chimwe chinhu wani mazimbabweans. I want to because ndiri homwe yenyika, ndiri homwe yenyu. Chamisa ndewe Zanupf, ndakatozozviti go. Chamisa ndewe Zanu. Chamisa ane dhiri naMnangagwa kuti abvise competition yaamwe mapoliticians aite kunge ari kumirira vanhu. Alright, I'm just giving you this. Kana Chamisa ari munhu chaiye togoona maelections anokuti anoisvika kupi. Kana ari munhu waMnangagwa achaita zvaakaita last year, kuenda kucourt, woenda kusupreme court, wozoenda kupi kumahigh court, zvotopera zvakadaro. Chamisa ari kubhadharwa neZanupf to diverge the attention of the people. Chamisa is a Zanupf project. I repeat. Why? Munhu chaiye angari munhu airepresenta MDC ndiSikala. Sikala akambva anyudzwa naChamisa. Sikala akambva apinda ndokupinda. Sei vanana nhingi anodzana uyu musikana wemaromo uyu lawyer anodzana uyu wekumaubhurain akawina member of parliament anodzana tipe zita rake nenyatsotaura ati mwana weZanupf uya akapinda mujeri 2 minutes akabuda. Sikala hana kana hama yemuZanupf achirimo ari kuorera. Sei vana Chamisa vasiri kuita noise nezvesikala? Unofana kudhonza brains dzenyu maZimbabwe. Chamisa eZanupf anoenda kustate house achitoti makabi asai. Kuti makaroiwa neakafa kana kuti ndisu takatukisa nyika nekuchekesa kwatakaita mboro tichiisa mapecha anchasi. Pamwe nditakatukisa nyika because makaita kukwidibirwa. So unonyasoona kuti nyika yese yakakwidibirwa. Chamisa munhu weZanupf. Kana asiri munhu weZanupf, this time ari kupinda panyanga. Tozonyaso ndozviti queen amuri wrong. Usually my words, they will never miss. You know me, I'm your queen. And 10 years queen Tatela. I never miss kana one. Kana anzi kana mwari vada hawo. I'm telling you, kana mwari vanosimudza cheers rimwe wai. Anzi apa marasika homwe aiwa ini ndikuti ndikukupai mashoko ehomwe. Asi muvanhu vane nguva vachinditeera vanoziva kuti mashoko angu awire pasi. Tombomira nenyu toona kuti zvamakaitwa last year handizvo zvinoitika here this year. Zvamakaitwa 5 years ago pachienda kumakoti zvazvangopera zvakadaro togoona. Aufaura nyakanya tinogara zvedu pabadzana nedzereka sigara zvedu sei onditi imi ndanga nenzara ine ndanga nenzara ndadya masikati ndadya shawama masikati ndadya masikati shawama. Hanzi wanga uri kuchioneswa chitsvuku naSwaga. kuSwaga anondionesa chitsvuku che ndamutadzire asi pane zvandamuita Swaga. Hanzi ndimi makatuka kati zvakanichifundidzira kuti pamwe kuchekesa kwandakaita zvichagwitira ndinokutanga ndinoziva tinokutenga muZimbabwe akabvisa mboro varume vese vachine mboro ndini wekutanga saka kuti pamwe ndindakatukisa nyika todii tomboita mamidnight tomoita mamidnight asizve because ndinokutanga kamunyika ndinokuda zvazvazvagwitika ndinokutanga ndakabvisa mboro nemachendi ndikaiswa kuti hakuna akaita sei hakuna hanzi apa manyepo ndanyepe ndiano mwari waunoziva. Hanzi you forgot to sing it. Anonzi ane musikana waipedza